Tiri muwiki rino rinonzi reFamily Week riri kuhostwa neZimbabwe Prison and Correctional Services. Takakwanisirawo kushanirawo Chikurubhi Female Prison. Uko takakwanisa kunokurukurawo naofficer in charge uye nevamwe vevasungwa vari mukati tichiudzwa zvirongwa zverehabilitation zviri kuitwa mumajere. Zvanzi jere harisingori jere chete asi rinodzidzisa zvakawanda. Ngatinzwei vachitaura. Come to Raphael Signs, where we transform your everyday moments into extraordinary memories with our bespoke mug printing services. Whether you are looking to immortalize a cherished photo, celebrate a special occasion, or promote your brand with a personal touch, our high-quality custom printed mugs are the perfect solution, which are ideal for gifts and corporate giveaways. Choose Raphael Signs for your mug printing needs. Call us now on the number on your screen for a free quotation, or visit us at 91 Livingston Avenue. Kunoku kuChikurubhi Female Prison tasangana na Thandi Wedhuwe wandinaye panapa. Madam, tikwazisai vatariri mungateerera. Tinokukwazisai mese nemufaro ndichitiwo kune vandakatadzirwa vedu nokumbirawo regerero tadzikwa kunowanikwa muvanhu patiri kubudawo tigamuchirewo tingotangawo negood level. Thandiwe, makapinda sei kuno kuusungu? Ndakapindira mhosva yefraud ndobva ndatongwa 15 years saka so far ndagara 8 years. Magara 8 years. Okay. Izvezvi tiri kunoku kuChikurubhi Female Prison. Tiri muwiki ratinoti Family Week. Muri kunzwa sei nechiitiko chakaita seichi chinonzi Family Week chekusangana nehama dzenyu muchikurukura zvichiuya zvichikona? Family Week chinhu chakanakisisa zvekuti nekuti panapa normal visits edu they are only 15 minutes and 15 minutes dzinongosvinogara uri wega munenge makawanda haukwanise kuti ende vanhu vacho vanenge vakagara kure hamukwanise kunyatsotaura zvakanaka saka ndezvekutaura muchidimbu hamukwanise kuadresa maproblems mamwe ari personal ipapo haukwanise kuhagana nemhuri yako ndezvekungoti gwagwagwagwa ndizvopera. So panapa we've got an opportunity yekuhagana nevana nemhuri tine mukana wokudiscasa zviri pasi pemwoyo nekudyawo makatarisana kunzwawo maproblems ari kumba paunokwanisa kubatsirawo uchibatsirawo. So I think this is really a good thing. Imimi mashanyirwa here paFamily Week? Vari kuuya mangwana. Okay. Ndakavatarisira, they've communicated, vari kuuya mangwana. Kuri kuyani? Vana vangu, my sisters. But vanga vachimbouya here pese? Yes, they've been supporting me zvakanyanyisa. Okay. Manga mavane vana vangani? Ndine vana 3. Okay, vakura sei? 26, 20, ne 24. Okay. No, ndanzwa kuti munoitwa maprograms akawanda emaoko ekudzidza mabasa akasiyana siyana. Imi patime yese yamagara madzidza chii? Madzidza zvakawandisa. Ndakagraduata in 2022 nediploma reECD neZOO. Ndichibatsirwa namai vedu Dr. Cecilia Mnangagwa ndovakandisponsa. And then ndakaita theology neNBI. And then takadzidzira kuruka mabhegi panapa panogadzirwa makey holders, tinogadzira madishwasher, tinogadzira domestos, tinobika drink. Saka ndave neknowledge yakawanda kuti I've been empowered zvokuti pekunotangira chaipo I don't think it's an issue inenge yangu yenyaya yecapital. That's better. Then munogona kunge mune mashoko amunoda kutaura kunze kune vari kuona nezvimwe zvinoda zviri pamwoyo penyu zvamunoda kuti vazive? Unongoti ndichitanga kutendawo Commissioner General vachiobvu nechiitiko chefamily kuti dai vangoramba vachizviita and nevane vasina kuuya kuzonawo hama dzavo veduwe uyai muonewo hama dzenyu vamwe vari kutamba bhora uko zvinonzwisa tsitsi nokuti vanenge vasina kuteverwa. And then ndotiwo to the community, to the society, crime does not pay.
mhosva musadziparo sevakadzi maita machallenges mumba. Think before you act, because zvimwe zvinozokupinza munataisireva at the end of the day zvakuafecta vana venyu. Saka ndio message yandina ndoti kuna Achobvu once again, Sekuru, thank you very much and we love you. Tinotenda nenguva yamandipa tinomufunga ari kuzvinzwa kunzi makadi ndinoitwa Gloria Tabadi superintendent woman ndorengi yangu ndini officer in charge Chikurubi Female Prison. Just want to give you a brief background of Chikurubi Female Prison. Female prison nezvinezvi tine our holding capacity is 315, but now tatoone vasungwa vanosvika iwo ku 335. Pa 335 tine vasungwa vasati vatongwa nevakatongwa ipapo. Pakati pevasungwa ipapo tine madzimai aripo anosvika kuma 13 vakatotouya pano vaine pamiri. Tine vana vari kusvika kuma 22 vanenge vatouya vaine vabereki vavo vari muno. Chikurubi Female Prison zvatinonyanyoita pano, vakatongwa vedu takapuhwa munda wakakura 12 hectares. Tinorima chibage, tinorima muriwo, tinorima zvakafanana nemadomasi, beans, zvatozodya tiri tega tiri pano, zvatinenge tichishandisa seChikurubi Female. Saka takutozviti Chikurubi Female tiri farm. PaChikurubi Female tine vasina kutongwa, saka tinotozviti tiri Chikurubi Female demand, because tinoenda kumacourts. Tine vanhu vese vari pano vanenge vachida kuita sekubatsirwa nepano paChikurubi Female. Saka izvozvi tiri kufara zvikuru nezuva ratakapiwa irori. Tinotenda Commissioner General vedu, Commissioner General Dr. Cyril Ngavaite Chiobvu neirori zuva ravakatigadzirira kuti ritibatsire. Rinotibatsira zvikuru kumajeri nekuti kazhinji vana mai vakasungwa the breadwinners, kazhinji kusungwa kwemukadzi ari kusungirwa kutsvaga ndo vazhinji vacho, kana kuti vari kutoshandiswa nana baba kuti vaende vozondipariswa mhosva zhinji dzinoparwa nevakadzi mukatarisa dzinenge dziri involved saidza kutsvagira vana kana kuti vashandiswa nevarume, ndo mhosva dzavanopindura muno mujeri. Saka tiri kufara izvozvi makatarisa kubackground munoona kuti vakawanda panapa vakadzi vari kuya kuzoona vamwe vakadzi, because ndivo vanenge vakasiyirwa burden yevana vakasiyiwa nevakadzi vanga vari vapinda muno. Saka isusu tiri kungoti iyo ifamily week yakanaka, munhukadzi moyo wako uri kumwana. Saka vana vakawana mukana iwoyo wekuuya kuzosangana nemaparents avo, kana isusu hatichatyi kuti musungwa anogona kufunga mwana akatiza, nekuti mukatarisa macases ekuti unonzwa chinzi amboedza kutiza kana kuti atiza, akabatwa anotaura kuti ndanga ndafunga mwana wangu. Saka at least vakanga vadai zvikagara zviri kuitika hatizombofa tokugona kutoita zero escape muprison service, because vanenge vachiona vana vavo vacho vanenge vachifunga vachiona kuti vana vakamira sei, vanenge vachikwanisa kuwana futi mukana wakakwana. Ipapa tinge takavasanganisa sekuona kwamuri kuita, tavapinza mukati mejeri vakagara hama nehama vachitaura. Hapana mukatarisa mugadhi muchanomuona hamene kuti kupi, kuratidza kuti hatina tiri kuvapa freedom yese kuti vapedze nyaya dzavo dzese dzekumba, kureva kuti achisara pano hatichisina dambudziko rekutya kana kutiza. Saka izvozvo tiri kungoramba tiri kuti dei zvaramba zvichitwa, at least kana tikagona kuzviita kana 3 times a year zvinotibatsira zvikuru, nekuti vanhu vanogara vachigara nemafamily ties avo asina kudamburwa. Madam, mataura nezvevana vamwe vanopinda vane nhumbu, then mataura kuti munotori nevana. Tsanangurai kune vatariri nevateereri kuti imimi vana ava munovabata sei, uyezve mudisipele rumors yekuti kune mwana ari kujeri, vanhu vanofila sekunge pane zvinenge zvichiitika, inenge iri like maltreating mwana. Tivatsanangurirei kuti vabve vaziva kuti vana ava munovabata sei, uyezve mune maprograms api evana. Vana ava mwana achinge auya tinovabata, vana mai vane vana navana mai vane nhumbu tatogara tinotovagarisa pavanenge vari pavo vega. Vana ivavo tine creche yatinayo yekuti vana ava panguva yekuti vana amai vanenge varimo vakagara varimo kana kuti vari kumabasa, vana vanenge vatori kucreche kwavanoenda vachinosangana nevamwe vana vekunze, zvekuti vana ivavo mukatovaona vari kunze uko hamutokwanisa kunongedza kuti mwana wemusungwa ndeupi, mwana weofisa ndeupi, nekuti tiri kuedza kuti vana environment yemujeri vangoiwana manheru chete pavanenge vabva, asi nguva zhinji
vanenge vatori kuchikoro, vanotoenda kuchikoro makuseni, vanotobudawo zvekuma8 vachidzoka masiku zvevarodoka kuma4, kureva kuti vana ava vanongowana nguva diki diki yekuti vachangouya vachingosvika vodya votoenda kunorara. Saka nguva yavo diki vanenge vari mujeri. Tinongovatiritawo sekungoita kunge vana vepanze. Tinotry by all means kuti vasafile kuti vari mujeri, vongozozviona nguva diki diki. Notenda. Then kune avo vanogona kunge vasina kuwana hama dzavashanyira nhasi unoyu kana pavhiki rino ratiri kutaura toti family week. Imimi sejere seZimbabwe Prisons and Correctional Service munovapawo treatment yakadii kuti vasafile kunge vasiyiwa pachirongwa ichi? Ivavo vanhu kune vanhu vari kunze corporate world havari kutozviziva kuti kune vamwe vasingakwanise kuteerwa, vasingaite vari kuuya vakawanda vachisvika. Kune vamwe vakatoadoptwa, vanotosvika nevanhu vepanze votouya voti taadopta kana vasungwa 10, vasungwa vava vedu, votouyawo nezvinhu votongoitawo zvimwe chete, vodaidza vasungwa vavo 10 voita sei. Vamwe vakauya vakati tiri kuda 100, tikatoroiwa 100 vatiri kuona kuti havasi kuwana mavisitors, vobva vanoitawo izvozvo vonosangana nevamwe vachivapo zvavanenge vapa kuitira kuti vasanyanyofila kubva vaitwa out of place. But kana still isusu seZimbabwe Prisons and Correctional Service tinotosupplywo bhendi rinotouya kuitira kuti ivo vaye vafarewo zvimasvika chango vatotakura nhasi vanga vari pano vonototamba pano vachiridzirwa bhendi vachifara tichingobikawo navo zvatinenge tichibika tongoti vadyiwo pamwe chete nevamwe. Tinonga maiti zvakasiyana kuti vasafile out of place. Aiwa, tinotenda. Maybe mungangohighlighta some of the activities dziri kuitika pafamily week panapa dzinoita kuti pfungwa dzevasungwa dzinge dzakanyevenuka. Izvozvo zvekuti vanogona kumbomira vachiimba, vanogona kuti vanenge vasina zvavo vakada kuenda kuseri kwatinotamba zvavo kana bhora. Vamwe izvozvo vari pakati pekutoti vanomukuona kuti vanenge vaine kana vanenge vaine chimari dzavo takatovabvumira kuti kana muinadzo samunogona kutora torai mutenge, vanenge vachitengawo zvavanoda vachingodya kuti zvinhu zvingoita kunge zvakangofanana zvese. Aiwa, tinotenda madhamu nenguva yamatipa nekuti tsanangurira zvakakwana. Makwanisa kutsanangura zvimwe zvinenge zvichifunga vanhu kunze uko zvinoita kuti vange vachifunga kuti kujere hameno kunoitwa zvekumbunyikidzwa vanhu, hakuna freedom, hakuna kunorohwa vanhu, kunoitwa sei. Vana vanongotambudzwa. Ndinoziva kuti vazhinji vari kuzviona vega ende vanobva vanzwisisa kuti aiwa tiri kuda kukorekta vanhu kuti vaite rehabilitate into the society. Thank you very much. Aiwa, tinotenda masvitsa.